Hey. Ha! Masura sei baba. Swine. Unokupfura usundune? Ndane nzara. Nganginga. Unokuzuri kundoda? Masura sei baba. Nditawana dati masura sei. Zvikoro zvakavharo. Vamwana kwanza maripoti korako radi. Kusikuru kwedu kune makonzo prazazi kwakambopinde mhepo pakapinde mhepo yeFreddy cyclone Freddy yakabva yarowa kwakubva yapinde muonini mustaff room Seletu kwakutotore makonzo acho shuwa hazi makonzo acho ndo akabvisa futi foni yaheadmaster yaishaya kwati iri pahe kubva pawakatanga high school handita musona ambona report rakwe enda unana musona wambonditi kuchikoro kuri dawavire kuti uyai kuconsultation day sei anhu acho akandiwenga prazanzi onini but ndakapasa ndakati number 5 ndakazi ndakati number 5 vakanzi nani na medium tikafona ndo zvavanotudza medium wako iwo medium foni yawo yakafa saka foni yawo yafa kumusha kwacho kwaakaenda akaende kumabira kwacho kuri uzasi hakuna network inonyatsobate raini rawo raanoshandise kweye wafoma nini ndiri form 4 baba form 4 handizi verenga bato ndimhanya ndikubhadhara school fees yangu zvine musoro here ndiwerenge ndativerenga what baba verenga what is photo size pH4 iwe photosynthesis photosynthesis PHO is 4 in English. pH4 is Steleto baba verenga it is the size might it systematic SY C systematic nzabana bro sari kwapa Satan wemaroma kuisa mari yangu mama panapa haiwa havanondichemera ndazviperengo renga maspellings spellings ndativerenga siyana netopic phenomena ndiri kubva kukuudza kuti pH is apana F1 chirungu bani phenomenal ndo baba watodzani kwewewe watodzani basi ndakatodza babangu ndeti ndakufa ndokuuraya nhasi ndokutokutaurira